Aiwa muri yeZimbabwe, level yecorruption yenyika yeZimbabwe yazokura manje. Aiwa yazoshamisa vanhu nokuti zvinoonekwa kuti muvhiki rinori pane hama dzevanhu vari kumusoro, hama dzevanhu vari muparliament nedzimwe hama dzeEmmerson Mnangagwa dzinonopuwa zvigaro zvekuZBC zvekuZimbabwe Broadcasting Cooperation. Aiwa zvakashamisa vanhu kuti asi chii varoda kunyatsokuisa hama dzavo kuti vasa-announcer zvinhu zvinova backfire, vasa-announcer masecrets avo. Samuri yeZimbabwe ndokuti vasati vasubscribe vachibva vasubscribe like utina on the bell icon rambotsvana maupdates anokupa pano paZim News Live YTS. Saka panapa tiri kuona pane nhau dzinobuda pano panonzi paNehanda Radio savanoya vachifumurira zvese kuti aiwa President Emmerson Mnangagwa has appointed his niece Harriet Rushwaya as the New Zimbabwe Broadcasting Cooperation Board Chair. The Rushaways, including Martin Rushaya, Chief Secretary to the President and the Cabinet, and the controversial businesswoman Henrietta Rushwaya, are related to Mnangagwa, whose government is stuffed with relatives, loyalties, and cronies along patronage and ethnic lines, provoking public alarm and uproar. Saka ndozvika zvitaurwa neNehanda Radio kuti aiwa Mnangagwa akuisa hama dzake kuZBC kuti vasafumurwa kuti zvinenge zvichipublishwa nenhau zvisava zvinhu zvinochienda against ivo. Saka muri yeZimbabwe tibotiudzai munoti kudii pamusoro penyaya iyi kuti aiwa level yavo yecorruption inenge yakuita ichikwira kwaisingafaniri kusvika. Saka muri yeZimbabwe pine comment section medu mutudze munofunga kuti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa muchilike musubscribe notina on the bell icon tiramotsvana maupdates anokupai pano paZim News Live nokuti kuita zvese zvimahara.